Good day, ladies and gentlemen. Welcome to the podcast. My name is Flamboyant Queen, and as usual, Dino Fambana Zim Khalid, my co-host. Right, today we have Gushungo, a contemporary artist. You all know him. Anema controversies Agawanda, and also he's an artist. Anori Zambira, and I don't think he's an upcoming. He's in upcoming. He's not an upcoming. But today we've got Gushungo. His name is Tatendo Gomwe. So I will leave my co-host to introduce Gushungo. Gushes. Yeah, I'm going. Gushes. Respect Kagro. Respect the amount my DJ. I'm just internet. Boy. Ewa, ndrebo mkuru. Kwa kadi kwa mapa. Ewa, kwa tava kunufara. Kuri right. Nacho kono tumurumika Gushes tuanze zaifo mbani. Kuri bobo. Ewa boso kuti. Ewa nice. Tamboti nasimbo kudedze opa chirongo chedu che the pod. Okay. Timbo yanzonzwisiso kuti Gushungo ndiani. Vanhu vanenge vaine zvidoko here zvekuda kuti Gushungo ndiani. Kunze kuti Gushungo ndiani nantani zvii achazodi saka matendwa Gushungo nekuzotendera nesu. Ndinotenda. Makadi muri Zimbabwe. Zita rangu ndonzi Gushungo. Rikuberekwa ndonzi Tatenda Gomwe. Well known as Gushungo in the music industry. Ndakakurira kubudiriro kwandobva kumusha kwedu ndikwazvimba, and Gushungo, that's my totem. Asi ndo zita randoshandisa, ndo rinozikanwa semuimbi anoimba chivanhu chedu chemunyika yeZimbabwe. Okay, so tell us how you were raised. Makakurira ikoko ere kubudiriro kana kuti you come from a family of how many people? Are you the only artist in the family, or family yenyu itori yenye ma artist akati oh? Okay, family yedu tiripo 9. Okay. Ndini last born mumba medu. Family medu mune ma lawyers, mune ma politicians. Inini ndini artist one arimo. Saka family hombe. Ine ma teacher imo mufeti. Then you have one Gushungo. One Gushungo. Okay. Saka mimi tingati chakazoita timozoda kuita artist chi. Since mati wamwe ma lawyer. Vamwe vakaita maticha it means vakapfuurira mberi nechikoro. Ndotenda. Imi mubva mazofunga kuti aiwa inini saGushungo ndinda kumbomhanya nemutupo wemufamily ndimboimba. Chii chakaita kuti muzofunga izvozvo? Yeah, matangiro andakaita ipapo ndiri munhu aifarira kuimba kuchechi. Saka pandaimba paipaya vanhu vaiisa macomments avo vachitaura kuti apa tinogona kuimba wadiwa mbonorekodha. But ndaingozvitira nhungu. Ndobva zvazotanga kuuya kuhope ndakarara. Ndisati ndakutomboziva kuti chii chinonzi kuridza mbira. Ndaitorota ndiri pamagatherings evanhu vakawandisa ndichiridza mbira, ndichitoimbira vanhu. So zvakatanga zvichitaurika muvanhu, ndobva zvazotanga kuuya kumakope ndakarara. So from there ndopandikazoita shungu. Ndobva ndapinda mustudio, ndobva ndatonoti vanhu vari kunditambira one song ndaita vanhu vakutoti unogona kusvikira ndazoita album. Kusvikira izvinezvi ndane maalbums anosvika 5. Ndiri kutobuda this year muna August ndiri 6. That's nice. So panyaya checha I heard kuti makambiri muchipinda dzemweya yechipostori kumasowe. Makazotransita sei kubva kumasowe kuenda kuchivanhu kunoimba kunoridza iyo inonzi mbira and our traditional music yamunoimba ndeyechivanhu? Saka zvakazofamba sei kuti mubve kumasowe? Ende ndinenge ndakambonzwa mukurumbiro wekuti maipiwa futi muri kumasowe kuti maioneswa. Yeah, ndinotenda nemubvunzo wenyu wamandibvunza, nekuti kune vechidiki vari kurasika ende kune vanhu vari kutaura zvinhu zvisirizvo, especially ma-prophets aya emachechi. Ndoda kuyambira ma-prophets emachurches kuti musaudze vanhu zvinhu zvisirizvo. Kuridza mbira, kuimba music yechivanhu uchipfeka garments hapana chakaipa, nekuti hauna kuromba, hauna kubata mushonga. Chinhu chese chine protocol yachinofamba nacho. Uchida kuona president kuoffice kwawo haungosvike nokunonoka mudhoo. Uchida kubhuka Gushungo kuti ndiozokuridzira hautaure neni direct, unoenda kune management. Saka ndo protocol inongofamba iyoyo. Unopira kuvadzimu vako kuti vakusvitsire kunani? Kuna Musikavanhu. Sada kuti ndidzidzise kune vechidiki kuti musanyeberwe nemaprofet aya kumachechi, nekuti iye achibva pachechi ari kuenda unosumira zvinhu zvake
kuva dzimu wake opira kuna musikavanhu zvake zvofamba. Imi munongwe muchikaita 2 years muchienda kuchechi hapana chechi chinja. Saka hakuna, but kune vanhu variko vakusvibisa chivanhu chedu. Zviri kuzopa kuti vanhu vakawanda vave neconfusion kuti chivanhu chakachena here kana kuti chakasviba. Kune vari kurombesa vanhu vachishandisa machira edu echivanhu, ndo vanhu vari kusvibisa ivavo. Kune vasikana vanomira mastreets umo vari kunotenga manjuzu vachinoitwa mishonga vachiitwa miko. Saka pakuitika zvinhu zvakawanda, asi chivanhu chakachena chinopira kuna musikavanhu chiriko chekuti unogona kuti unopfugama wakatopfeka gemenzi rako unonamata. Uchibva kumasowe unotouya wotopira kuvadzimu wako kuti maita basa pandafamba murodhi mese umu mafamba makandichengetedza ndikasvika kwandasvika mundisvitsire kuna musikavanhu. Okay. Imi muri mugaro here kana kuti mupoterwe? Inini ndinongoroteswa, handisati ndambosvikirwa. Ndinogona kungoroteswa sedzimwe dzimbo dzandinoimba, dzimwe dzachona dzinouya kumakope, handisati ndambosvikirwa. Asi mukufamba umu unongonzwawo vanobatsira vamwe vachiti ndine zviri pandiri. Okay. Alright. Tiri panyaya yegoshongo yenyu yekumboziva goshongo. I think tine nyaya dzatakambonzwawo kuti goshongo vanga vakamboroora, vakambosiya mukadzi, vakambodii. So hatiziva kuti makange muri free here kuti mumbotionesawo ipapo panhau dzokuti makazombosiya mukadzi mukazodii, mukazoitawo zvamuri kuita, ende if so muri mune nofti marriage here? Okay, kune vanotaura zvavasingazive. I think munyika yedu yatinorarama kune vanhu vanogona kungotaura zvinhu zvavanenge vasingazive zvavasina evidence nazvo. Handina mudzimai wandakaramba, family yangu yese yechipoindi ndinayo. Munayo. Then also kufamily kwenyu mimi hamuna munonetsana, hamunowirana nefamily, makatobatanawo nefamily, yamambotaura kuti muna vanhu 9 vai ikoko? Kufamily kwangu handina problem, vanotondisapota pane zvinhu zvandinoita. Vandofunga nyika yeZimbabwe inenge yanzwa ipapo. Then tozoda kunzwa goshongo kuti imimi pakuimba kwenyu music ndopachatangira hondo, ndofunga ndiimba. Akakuinspire ndiani? Wamunoti muZimbabwe inini I was inspired by Ningi. Ndichikura ndaingo like munhu wandainyanya kuteerera ndi Thomas Mapfumo ndiyo na Dr. Oliver Mtukudzi. Ndo music yandainyanya kuteerera, ende chakatozondinetsa ndo type of music yandakazosangana nayo kumakope. Even pandairota chirota ndichiimba zvine hosho mukati, zvine mbira mwe, nekuti Dr. Oliver Mtukudzi naMapfumo music yavo yanga ine mbira mukati nehosho nengoma. Saka ndo zvandaiona ndiri kumakope kusvikira ndaendawo mustudio kuti ndinono record. Muzokwanisa kukunda Jana End? Pamusic handisi pacompetition zvangu, asi ndiripo pakuti ndisvitse message kune vechidiki. Alright, tichidzoka pakurota nziyo dza Oliver Mtukudzi na Dr. Thomas Mapfumo. Dr. Thomas Mapfumo, his music is basically Chimurenga music. We are agreeing on it. Thomas Mapfumo, Oliver Mtukudzi was not really into that side your music. And how then did you come to then join the other Varipo, for an example, Japreza, we're talking of Andy Murizo, so forth, right? Your music is more like the same, yes, in the same genre, right? The way you sing also is almost the same thing. So when we go back to your music, yes, are we saying that you have a little bit of Chimurenga music in your music? Yeah. Oh, okay. And my songs, any part or any song, in some inspiration to Thomas Mapfumo? No, apana zapo. Asikuti like music yedu isusu Chimurenga ne traditional. Asunaunya usiyana stereki. Zvakanyanya like uzoti munhu akatoteerera anogona kusatonyatsokunzwisisa kuti Chimurenga here kana kuti traditional, because ma instruments anongoshandiswa mamwe chete. Kuti even munhu akarekoda music yeChimurenga panoiswa mbira nehosho, munhu akarekoda trade
Oneswa mbira neusho. My co-host okay. Are you agreeing with Chimurenga music and Japreza music is the same? Because I'm not agreeing to that. Yeah. Indonange zvinhu different kushonga. Pachimurenga pane paningi bonza tongoda kutombobvunza futi totonge takudzosera kumashure kuti okay. Imi mamuri munangari muchechi. Tiri makazongorota makutoridza futi mbiri. Zvinhu zvese maisanganisa sei? Apa muri kuti futi mukuinspire na Thomas Mapfumo but mimi mukutoriwa imwe different type of music. Okay, pakuinspire kwa ndakaitwa na Thomas Mapfumo mukataisa music yake kubva I think ndisi yangu kuti vane ma albums mangani but mukataisa music yavo vane mamwe ma songs avaimba so deep chon ana chigwaya chinotamba muzina macho chigwaya and the song mukatoi it's a traditional song yekuti ine mbira ine hosho ine ngoma saka asi masong ese avaibva vanyanya kuisa kuchimurenga vane mamwe avaitoimba deep chivanhu chaicho saka you are into deep lyrics deep music yeah saka ini ndaingokusaini panakatanga kupinda mustudio since zvito zvandaifarira ndakabva ndanga ngoinspire neizvozvo ndichitotanga kuridza umbira fatanga kutongoisa hosho nengoma then but nekuti ivo music yavo vamapfumo vaiti imwe mamwe masongs ukatomanzwa zvishua ane chekuita nehondo zvaiitika muhondo and stuff ane like ndiwo akarerekera kuchimurenga iwayo kwete mamwe masong avaimba ana Tombiwe ndava kuenda na chikwaya masong ekuti it's a traditional song saka ndo I think party yandakanya kufarira pana vamapfumo kunyangwa hangu ndiri mwana mudikisi ngere but pana ndakurawo ndichinzwa party yandakafarira pavari nde traditional traditional music yavaimba ndo kuchimurenga kwavaizosanganisawo uko kwandazonyanya kukupinda. All right. So on that part, I don't think kuti vapindura the question yamavabvunza. Okay. Mabvunzwa bonzi makarota muri kuchipostori. Right. Now zvakazonosangana sei kuti kuchipostori nekuenda kutraditional one encounter. Okay, ndopa panambopindura ndichiti kuva nekuita zvechivanhu nekunamata kupostori hapana chinosiyana nekuti hauna kubata mushonga hauna kuromba nekuti unongochipira kuvadzimu wako kuti vakusvitsire kunani kuna musikavanhu. Ndo paipa panambopindura paipa ndofunga question yange yambobvunzwa but yange yabvunzwa neimwe way. Saka imimi munere chemungati music yenyu iri different from other artists yoti mungati haingenisa gushungo music yange yakasiyana nevamwe vanhu pane zvakati nezvakati. Okay, gushungo Japreza and Muridzo tinemba music yakafanana tinoshare same genre. Nekuti mbira nekuti vamapfumo Japreza and Muridzo neni tirive I think ndangoti generation yedu imwe chete yakatosiyana neana mapfumo nana mutukudzi aya ama elders ama dharadhara maumbe saka ndangoti pakauyo jaha ndofunga akasongono endawo ndofunga ukatotasa mamwe ma-interviews aJapreza ayaitotaura kuti akanyanya kuinspire na Dr. Oliver Mutukudzi then ndi achiuyawo angosongotangira ipapo ini ndichiuyawo ndakasongotangira ipapo chandoramba kuvanhu ngavasataure kuti gushungo is a copycat nekuti genre iri harisire munhu. Aiwa tichiri ipapo gushungo hatisati timbosvika kana copycat uripa tine controversy tine controversy yatinayo. I think from all your previous interviews you've always mentioned Andy ende munokunda so inini I think imimi from what you're saying kuti musati vanhu vasa compare you to Japreza or to Andy Muridzo. I don't think there is a certain point where by Japreza would sit down in an interview and speak about Gushungu and say Gushungu mfano wangu anokunda or whatever. What pushes you to speak about these names? Because there are a lot of podcasts or interviews that we've seen. Japreza ndomkunda and ndinokunda. Let's not talk about comparing it.
We want to know what's behind mentioning those names. Is there any beef? Do you have issues with Andy? Do you have issues with Japreza? Okay, let's leave Japreza out for a second. Do you have issues with Andy? Again, ndichengenda kukunda ku correctai pekutanga. I think pama interviews andakaenda ndakabvunzwa kuti ndiye upi artist wauno respecta anokukunda kuimba, and then I said I respect Winky D. Then ndovana mention out inini ndinogona, and the confidence is pride. I think Zimbabwe, I think inini kusatongoriro Zimbabwe, I think anditozive kuti I think vana Zimbabwe makatora skill. Avaskurira. Saka Gushungo. Avaskurire. Awuskurire iwe. Ndoza tuda kufunza pana. Kurira kwa ndikutaura muri kunzwisa. Atikukunzwisa. Kurira. Okay, kurira kwa ndikutaura. Ndikwe kurira kusvika pa level randiri kudai nini. Yes, ndokunange right. Ndokunange ndichirira anditya. But inini sagushungwe inini. Jone kudoshka pa level ra endi. Inzwai. Inini sagushungwe inini. Munhu anogona kunozoti gushungo muri kupisa, gushungo muri kurira. Asi nini sagushungo semudzi wechinhu ndine pane ida kunyatsosvika pani, but ndechinyatsofila kuti asati ndanyatsosvika pana. Udosvika papi ndipo tinoziya. Panani ndosvika level ra endi here raja here uroda kuti wapfuura. Because I think vanhu vese vamuri kumenshina ma star wavo ndoda kutoita times 2. But zveye zvine zviri pamusoro pako. Sorry. Andopanzwa ipa. Ndatibatizwa ezvine zviri pamusoro pako. I think ndakapindura ku podcast yanakapindura kana makazviteerera. Amone. Tione mamwe ma podcast because tiri another podcast. Atidi kutora ma question. Inini ndatitora question yangu from your previous interviews. Okay. Not that podcast yamutaura nezvai. Tinongoona ma post. Ini ndo follow page la Gugusha. Saka ndinoona every post you post. Okay. Okay. Saka ndakunzwa iwe from Weg. I think okay from me and it. Inini the only artist anokunda kuimba muZimbabwe ndi Winky D. Ari pamusoro pako ndi Winky D. Yes, vamwe vese vanogona kuimba stereki. But inini voravo, but muna level vanogona singaite. Ini munhu wando respecta. Ndi Winky D. Ndi Winky D. Right on that Winky D, there is a post. I think I saw it on another page, not your page. Nakatozoenda ku page kwenyu manje ndakunotsvaga kuti what is happening. Post yenyu and akanopindura na mashoko. We want to understand, is there an issue between you and Andy Muridzo? I think mukataisa ma interviews angu ese ndinoita. Munhu anenge achindibvunza. Andondibvunza anotaura kuvanhu kuti Gushungo and Muridzo na Japreza vanemba same genre. Ndizvoka? Inini asana botaura about Andy. Anything bad about Andy and sat. But ndakashamisika achinotenga nyaya asingazive. Okay, can you shed the light about the story? Because isusu tinge takatorera nyaya iri pamusoro. Interview yakabva kuitwa recently kwa Nastro. Andika kwakune ma issues ekunzi ndakatorerwa backing vocalist wangu. Andita, which is true, akaenda kwa Japreza. Ndizvoka? And then 2 pakamenshonwa ma issues ekuti ndikatenda mamwe ma shows emamwe ma artists vari kuita cold shoulder. Avagone imimi muka attend mamwe ma shows mamwe ma artists vari kukupa iko. Zvafanira kuti let's say pane recently mukoma Gospel Warrior vakauya ku show kwangu. And Tali B akauya ku show kwangu. As a musician ndakaona zvakakosha kuti ndi acknowledge nekuti mukoma Gospel Warrior ndakavatarisa is an elder kwandiri in terms of music industry, but ndakaona kuti vapisa fuel yavo vauya kuzondisupporta, so ndine right yeku acknowledge mumwe artist auya nekuti mukoma Gospel Warrior haisi fan yangu kainini. Saka kutotsikwa nema elders zvinhu zvinotondifadza kuti elder vaita sewo vanditsika ndofuna ngozivisa nekuti mukoma pamwe vakasvika vanosvika vanogara kumashure pamwe vanhu havasitomboziva kuti vauya kuzondisupporta kushow kwangu, so ndofuna ku acknowledge kuti
ndibatsirewo kutenda kuma fans angu kuti ndasikwa na fellow musician. On that satakangano amsati mapindura mfunzo. Awo ndira kusvika ipapo pamanibvunza. So ndo saka pa interview yaiya ndakabvunzwa kuti saka why zvaitika kuti ndakaenda kushow kwa Mbeu ndikasvika ende akato cold shoulder yekuti what do you mean kuti akapa ma vibes ekuti amuswira kumoresa ndo varigera kudaira ndinotenda ipapo ndakasvika kushow and it's not the first time. It's not the first time. Musokutanga ndakaenda kushow akatondoona tikato akabozi ndikasvika kushow kune VIP then ndosvika ndogara ku VIP ende pashow nikatosvika as a musician kune mamwe mafans vanenge vari ku VIP vanotanga kutodraw attention, vamwe vakutorwa mapicture, vamwe vakuya zvitaura newe and the artist ari pa stage anenge akatofesana newe. The first time zvakaitika ndikangozviignore ndikati maybe anga sezvo ndambotaura kuti pakushow kukauya mumwe artist ingo acknowledge. Okay, but I think nyayo ndinoziva ndifunga mwambotaura inini what I think is imi muri campaign za Gushungo yam. Yes. Mune madhilira munoita nyaya dzenyu. Yes. Inini Tombo ndiri Mbeu ndine madhilira ndinoita nyaya dzangu saMbeu. Okay. Ini ndogona pamwe ndiri kuconcentrate ne session yangu performance yangu ipapo ndogona zoti ndapedza ndozonomoresa Gushungo oro ndikaburuka musisipo wai muri kufunga kuti mimi ndinofanira kumoresa pa stage ndiri pa stage. Okay. Because mimi ndo maitira muzvita asiro maitira ndozvita ini. Okay. Ende imimi sekuona kwenye zviri bad kuti mwe artist akwanise kungo acknowledge mwe artist auya zomusupport pamwe ini ndauya kushow kwake andinoda kugara kusvika show yake yapera. Izvo zvamanje yo on funeral yokuti ausida kugara kusvika yapera because pamwe inini ndinenge ndida kuzokumhoresa ndapedza handisida kudistracta show yangu because pamwe yose zvawataura mafans anogona kuti tapira Gushungo but inini am the one apadhara kuti ndiperforme and am the one afambirwa nemafans. Iwo mva wozongoya kuzosupporta seni pamwe uda kuzongosimbiswa it's fine but pane pamwe ndogona kuona kuti pamwe Gushungo ane power pfuura inini the moment ndichadedzera inini vanhu vachotanga kutoda Gushungo chichandikuona saka tarisa nemaviews ese iwayo kwete kugovenga munhu just because anondi bigger. No ndinofanira kucorrecta ipapo handina kuvenga munhu inini handiende kushow kwemunhu nekuti ndoda kuti munhu afile kuti ndine power kumudarika kunyange achoziva kuti Gushungo ane power nekuti power racho zvishuwa ndinaro but issue iripo ndeyekungoita zvinhu zvakakosha kana tine song tese zvakakoshera naiye futi hazvina bose haana kuzviita dai zvakatomukoshera dai akazviita but da kubvunza kana muri maartist mune song mese anditika makaita song mese andi then mapedza kuita song mese ndobva attend show yakwa. Okay, can I tell you something Gushungo? Yes. I don't even know that song kuti makaita na Mbeu. Okay. Number 1. Okay. Kutora inini. Okay. Mafans ari ipapo let's say pane 100 mafans 95 hawasi kuziva song. Okay. Inini saMbeu ndokosonga kuti apo ndikaisa song inogona kudzikisira level reperformance yandanchita same newewe unogona ngokuita collab na Queen andikwa maita collab Queen weya kushow kwako iwo but ioneka feelers keke kuti song inonyadzofamba uswe kuimba song iyo pa show saka tarisa angles ese mzatarisa engo ino benefit imimi chete because mukatarisa engo ino benefit imimi ya being wrong. Okay. Inini ndisasa engo ino benefit inini chete but ndikutaura reality ndikutaura zvinhu zvinofana kuitwa nemumwe munhu no nekuti to be honest tidi kurova imbwa takaviga pini it's bad kuti munhu kana uchinge mumwe fellow musician achinge akutsikawo panzvimbo yako. Okay, let me ndikupe example. President woku Botswana anouya muZimbabwe obva auya ku independence. President wedu wenyika anotadza acknowledge mumwe president auya baba vanhu vanenge ende vanenge udzana iwo wakangonoita kungonoitika wapinda pasi but ndoda kuti ndikubatisei imimi muri kutarisa nemwe wei but zvinhu kumashoka japresa kunoenda na Carlos Green ana vanoenda vese vanenge vatiri
VIP but surprise afaka tombo pane pamo kuti anodedzera maybe anakukwanisa kukuagazakuleja mapedza andikona but iwo wakabva watora nyembo wabuda nayo. I think on this issue inini kutaura kwandakaita Sagushungu ndakazvimirira as a musician ndakangotaura nyaya iyi ndichitsura zvinhu zvakaipa ndichikorekta kuti ngapaitwe zvinhu zvakanaka not kuti ndakatsura ndine way nekuti inini ndine mashows angu inini build just because ndaintroduced nambewa no but issue iripo why ndakataura ndaikorekta zvinhu zviri bad ndichiti ngatiite zvinhu zvakanaka tikurudzirane sema artist kuita zvinhu zviri proper zvakanaka. Madonna Kagushungu kena hiyo mbeu ndiwako aminoti mfanire kuti blaze yako ambonzo ndakubatsira yes zvatoitika situation yeipedza uda unosova situation pa podcast kwakadi ungofana unofana wangu kana blaze yangu ndakazoya kushow kwako but unakaziya but next time ndikauya una so zvikazoramba that's when manje unozoenda manje panze unotaura nyaya iyo. Okay ainini ndakangoona zvakakodzera kuti ndizvitaure ndichitsura zvakaipa papo wakavhiringa kuti wakabva wamhanya kunodziwa vanhu kuti inini akavhiringa is fine. Inini panyaya iyi mbeu handina beef naye mbeu is my young brother mfano wangu handiziye kana iye okay kana iye akagadzira beef neni izvozvozvo okay panyaya end okay wazoredesa nyaya tingatifambe ibhidha nabhidha ndo pane nyaya okay my question is what is the issue between okay because when I remember maimbofamba nabhidha. Okay. In fact, already Gushungu, let me help you with something. Because talk about pamwe tukupesa na mbichana ka, but urikona let me check kuti ndine zvinhu zvozvere. Maybe tokona kubatsirana kuti tinzwisane. Usazoti aiwa manye muri kutaura ndisikuita se? Andisikuizia. Gushungu, pane message yakapostwa na Endi. Yakanzi Kachineya ako ndakambosiyana nezita rangu. Mere kule yangu pawaifamba neni waitoba chero nemanduwe angu wani takamboudza ari shanda wakanyarara worega ukumbira vanhu mari nezita rangu mota yako yapera fuel parod kana uri talented concentrate nekutipa manzi not hatred over vanhu tiri kuita basa redu wani ukauya kushow kwangu ndokudedza wani pastage. And yet, I will never hate on talent. First song yako yem studio chaiyo wakaba ma lyrics and release the song yangu. Then iwe ndona I think mangwana acho ukano reply. Ukati Zimbabwe ndiuzireyo rembere nyika iro. Rakapera career nekuda pakati vana vevanhu vanzwa nekuzadzwa siki ndo zvinoripa kuna mata mumwe murume usiyane nenowanzwa painterview ndakaita recently did I even mention bad things about you plus ndotaurire pauri iwewe une chichine murika chandingakope kubva kwauri iwewe unotonyadzisa dai waizive kuti munhu wese anondipa advice anotonditi ndisazoite kunge iwewe nditori handsome kukudarika by far artist wandikatokope ndiwingi ndichete fusto. Saka isusu were saying pa post yataurwa Nazim Khalid there are deep things that were said Namuridzo and there are deep things that you said that are very sensitive. Tuda kunyatsonzwisisa kuti it looks like pane beef. Exactly. Totanga mchina mjenga ripotangana pana end up. Pataura kuti aifamba newe ndachibata mapoints wani wakaba music yake first song wakati kuda msudengeri and release the song yake ndivunga wazvona zvangachitaura izvo. I think wadoteza ndozvo zvanyatsotaura pa. Okay. I think pana endi chakazopa kuti ndimupindure message yake so deep ndakava nekuboyikana kwakanyanyisa because Endi asanambomenshina zita rake zviripiti nangwe even kuma-interviews kwandoenda chinotaurika pana Endi chete pandiri vanhu vanongovhunza kuti makafanana kana kuti munoimba music yakaita sei chete. Gushas. Yes. Atina gore rese titaura tinakunzwisa mashoma. Okay. Inini ndati Endi amenshina pa comment yake dai ndaigona kuverengera but teta kunzi directors isusu nyaya iri pakuti hanzi wewe famba naEndi mapoints andongokutaurira
waifamba moto ukapera fio waifamba chikota marines darake waiba music yake first song yake wakarekoda isong yake yanga sataiburitsa saka tino nambotanga nepa kuti maifamba mese kana chiri chizvo kunyepa mototudza tichitodaro. Thank you so much. Zvataura kuti taura na tichifamba tese, that's true. Exactly. That's true. Kushokwa endi mazuva ndaenda aindishedza pastage. Thank you very much. Is correct? Thank you. He's correct. And ndabvira ndambocomplain kuti endi anoshedza pastage. Thank you so much. Ipapo 2 out of 5 pane mapoints aka. Yes. Ande pamberi. Anzi waifamba uchitiwo feel drama rakutaura iri, that's rubbish. And this is it. Panyaya song that's rubbish. And this is it. Studio anombokubatsira mustudio achita sei zvese. Ngandikudzei kubva ndichitanga music yangu andina artist wanikambo Curtain Raiser. Apana artist akandibatsira anything. But ndine manzwira ndakamboita makuwa hanzi waitomboenda uchitombonoita zvekumbomombe uchitombombeka uchita sei. Anti muri kunzwa amuna evidence nazo. Evidence ndinazo. Ano mati makanzwa. Ndichaza kusendera. Okay, but mati makanzwa. Ndakanzwa. But evidence ndinayo. Musaterere rubbish says that's nonsense. Hakuna zvinhu zvakadaro. Zvandataura kuti akaita ndo zvandataura. Iri rimwe ra drama. We are still on the end issue. Okay. You are not responding us because vanhu varila kunzwa kudzimba uko. What is the real beef? Because from that post makanotaura nezvirwere zvepabonde kurombere nyika because kuzotaura kuti uite deep to that extent. Okay. Inini ndakatozoona kuti endi ane beef neni through kuti areplya ma messages asiri ake nokuti mukatarisa post yakaitwa na endi anditika aitange adakufadza mumwe artist kuti umupindurira iye pana patotaura mazita mudara mumwe artist upi musatiudze mazita aitanga ari kufadza inini am one artist asingatye munhu indi artist anotaura chokwadi indi muridzo maybe kureplya kwaakaita message yake handitika maybe aida kufadza Japraiser, maybe aida kufadza Mbeu, because kuinterview yandakaita vanhu mazita akamentionwa panyaya dzaibvunzwa ndedzaJapraiser naMbeu and munidza pana anything shaka shaka. But and angafadza Japraiser, they are closely related. Anomfadza akamapologizera. They are related, these people. Yes. Avangafadzane panyaya, so maybe let's say aida kufadza Mbeu. Sakuru nemzukuru vari kuzivana. Kwewe wai uri kurambira. No, I'm just saying. I'm giving you my views. No, you. To my own calculations, okay. He's related. I'm calculating. Okay. This is 1 + 1 equals 2. Okay. And it's related to Japraiser. Bagara to linka. Okay, no, that's fine. Paita nyaya ya Mbeu. Okay. And this maybe tingangoti akamirira Mbeu. Akadi kutaura kuti Mbeu. Hamapostero no. So tese tinema assumptions. Atikuziva. Okay, alright, naye gushas. That's true. But point ngoripo ndeyekuti akataura akamirira mumwe munhu. That's why akamention not sekuru wake. And this sekuru wake ndiwo Japraiser. Alright, saka gushungu. Tikutonta apa tatoona sova tiraona ukuru guys. Takura. Mutori nebifa. Nezvo makaitirana. Saka tikakupa mukana kuti mugadzirisane. Do you think it can be fixed? Is it that you only beef naye or is it that you only beef naye? Pane one astorna basa ni what tombozo ndiani. Okay, no, that's right. Since you and CRG unofamba chizvitwa. I think asina basa nemumwe aritongooneka apa. Ane basa ne beef nemumwe ndiyakatongooneka nekutanga kuposta zvinhu zvisinei naye. But wewe tingaite sei ora? Do you think kuti zvinobuda kuti wona end munzi ayo abo posted don't know batana atidi kuti murangidzi kutukana pa internet. Mind you, pane chinhu one chanda kuti muziye muri Zimbabwe. And muridzo asi related kuna Japraiser chete. Even me. You understand? And muridzo anoera gushungu. Indoera gushungu. Ende gushungu i1 aina mpatsano. Dauti ndikudzei ipapo. Anamona. Saka patori nekauja zvere gushungu. Iwewe unode una end mutupo. Kana ari musician
akanaka, you are supposed kunditora inini futi sema yake kana pani chivotomira ipapo usatombota uri zvandambokudza pana mbeu papaya kuti kana iwe uri munhu akanaka sei uroti ende anaki iwe uzoda kunaka. Ndio pandambokudza ndikati iwe kana ngari munhu akanaka kusha artist akanaka mbeu blazi yangu mbeu mfano wanga ndizeti mombe ndiani wona yawakaita papaya waifana kudai nekudai iwe waidoti ende azviti wandozozviona manje kuti kana ari muyananisa akanaka kana aunoti pane papotseka iwewo sei usiri muyananisa wakavitadza maoko anogezana wakamuguronga ina hapana chandakatadza waifana kuenda una mbeu kuti utanga kutongomudhisa paindaneti no ina ndachandakatadza ende andakudhisa munhu ndakataura chokwadi chinofana kuitwa nemamwe mamusicians tichidzidzisana and that's true. Kana mbeu achingoti ndakamudhisa aidzodza nyaya dzakedzo asi kuti wakamu taura kune vese futi vachafunga kuti ndakamudhisa idzodza nyaya dzenyudzo same futi pana endi dzanyayo dzako we are running out of time but still muri kutiza mubvunzo. We are running out of time. I think we have a second. Davunza, mavunzwa. Zinkali davunza. Kuti tikakupai mukana. Wekuti tikugarisei pasi. Toyananisa tichitaurirana. Will you be able to sit down with him? Mugara muyananisa. Hapana chakaipa, ndina problem nazo. Hapana chakaipa. Aiwa no problem. Ngati move. Timbonzwe yedu nezvenyimbo ze. Shema beef. So let's talk about your music. Music yenyu, how many albums do you have? I think when vasinga kuziyei vokuzivai, how many albums are you working on? Another project masongs enyu anozikanwa nevanhu ndapi vogomazivawo and stuff. Okay, so far Bushongo vane 5 ma albums rikuchoeri ndere 6. I think popular song yangu yakapinda muvanhu inonyatsikanwa nevanhu inonzi Ziva Renjuzu. And ndakatombofesa ma challenges naimanja pa song iyoyo yakano deletewa pa YouTube ndikano chinjirwa ma passwords pa YouTube. WhatsApp yangu ikatomboyo kwazo kuti ndakabeta mamadzi ndisiri kwasopinda pa WhatsApp. Alright, so ma challenges amakasangana nawo pa song iyoyi, was it because of management? Was it because of something changachitika? What's going on in industry ere zvakadhibitika? Management ainga munovise music pa YouTube. So you think there's somebody who's doing that? Akuna artist we Zimdanso angaende kunovisa song. Amuna previous manager omukamboita made pamwe musinonzwisa nona. No hapana. So it means you're going back to the same. Semanzwira ndaita. Akuna manager anokwanisa kunobvisa music. Akuna artist we dance anokwanisa kubvisa music. Tungodzoka kuti pepe. Again kutsanangurire. Hakuna artist we Zimdanso anoenda kunosupport artist anoridza mbira. Hakuna artist we gospel anoenda kunosupport artist anoridza mbira. Vanhu vangatondisupport jenini vamwe vangu vanoridza music yakafanana neyangu. And that's true and that's kudzinzwa ere pakashata. Ben ndinyanzo manager bo. Zunyanzo famba bozhese kumashu. Sangu ziri right. Amuna kana muchimozve kuti. Abwedze mabifi idzika. No. Ndaona kuti ndodza munoda. Ndokutaura chokwadi indakudza kuti am one person kana one artist asingatye munhu ndotaura chokwadi. Ndataura kuti ma artist anokwanisa kusupport Gushungu vamwe vanoimba genre rafananira Gushungu. Pakashata Gushungu. But anyway, we'll move forward as we are wrapping up our show. Gushungu, we want to know kuti currently do you have any management, and if you have management tuda mune zvamungakurudziro here kana kuti mune zvamungakurudziro mamwe artist kuti muaite ma managers kana kuti mima munozviti ma managers aite? Ano manager anodiwa pabasa nekuti uri one hakuna munhu anogona kuronga chinhu ari one ukabudira ukaenda kumberi. Unoda munhu anotrustika, munhu ari loyal kwauri, anoimira nekuti mazuva chiri kuitika ma artist tikufesana nema challenges ekuti munhu anongokuda paunongori pa peak chete watangwa dzikira, so manager akutotengwa achafambisa basa nemazuva akutanga ari kukutiza so mazuva it's rare kuti uwane manager anyatsori trustworthy ari loyal kwauri. Okay.
saka ndezvekutopira kuvadzimu wako naMwari kuti vakusarudzire munhu anouya pauri akukwanisa kushanda newe, nekuti muchindiona ndiri panapa kudai so ndaona zvinhu zvakawanda ende haisi nyore. Ndoda kuti ndizivise kune maartist vachangotanga kuti wotosimba kana wapinda pachinhu ichi, nekuti paunopinda pachinhu ichi unosangana nemamwe maartist vagara vamasenior pachinhu ichi, ende vakangoona kuti uri threat vanokuisira minzwa murodhi yako. But Gushungu, indikuona ngemuri kuita cry baby game. Why is it nyaya dzinzi muri kuchema nevanhu too much? Like zvinhu zvenyu zvitongori pakuti ninga kazokudayo ninga kazokudayo. Why muvomara apapa handina kuchema kwandaita, ndikuencourage maybe ndosaka ndati kana watofunga kuita zvemusic industry wotogwinya mayoung artists vachangotanga kuti wotosimba, nekuti kana ukasvika uchiti uri kuimba sungura kune ari elder wekoko akatanga kudhara, ukasvika kuzvene kwedu isusu kune variko vanozviti inini handidi kuovatekwa, kune variko vanozviti ndakatanga kudhara ndinofanira kuramba ndiri pamusoro. Saka nekuti chicken slice haife yakamuka makuseni ichitaura kuti chicken ini yakapenga iri pamusoro, ende ndo zvazviri. That's nature. We can't change nature. So given the chance, would you be able to, let's say, if Japreza could say, let's do a collaboration, would you do a collaboration? I don't have a problem. You don't have a problem Yes. with that? And you still be not speaking about his name out there? Sorry. Because imi munotaura kuti munokunda vese ainopindurwa iyoyo tisatavhara ainogopindurwa pataurwa kunzi mapamwe pese apa panotaura munokunda vese ava vari muzhandire menyu. Is it necessary to mention names? Okay, I think again ndikukorekte ipapo I think nabo papindura mapinduro andakaita pandakabvunzwa ndakangoti indogona and the artist wando respect anokunda kuimba ndiwinke dichete andamasiya vanhu ipapo topazvedu sandokubatsire pakuti pane vanhu vari kuti ndakatotaura directly kuti ningi naningi andakudaro. Gushungu. Yes. Reason yamunofamba nesecurity ndei? Okay, as a musician pandoenda kumashows ndechida security because security inoshanda pakawanda. But inini ndine proof incident kakaita last weekend ndakatokuona kubhora mini ndimba kaGushungu. Okay, nhasi munawo futi mandimba ari mumota akapanza. Right, pandaibva kushow because every Sunday sema musicians eMzimbabwe tinosangana tichitamba bhora every Sunday, so sometimes ndendaita mashows anenge ari kure. Let's say ndendaita show kana kuti kuKadoma, maybe ndazorara ikoko ndazosumuka ikoko masikati ndobva ndati kuti ndimboenda kumba hazvichaitike ndiende kusangana nevamwe. Saka pamwe pacho ndendaenda nesecurity yangu, so handingazotadze kuuya. Munogara naye kumbele security? No, atigara naye. But security munokwanisa kupfura muchiziya? Aiwa, inini handiudzirwe nemunhu. Aiwa, hamuudzirwe, but hamusati mapindura mubvunzo kuti waya muchifamba nesecurity ndozvandabvunza. Kubva mati mune mabva naye kushow. Wese vanhu vanenge vangofunga kuti Gushungu chero kubhora vanofamba nesecurity. No, I think kana vanhu munokwanisa kutoisiya pagedhi. I think vachindiziva, vese vanondiziva vanouya kubhora kuti handiuye kubhora nesecurity every time. Saka handikuziye iwe. Aiwa, munondiziva handiti, but ndikuti I think hamusati mambonoona everyday ndichifamba ndinowanzokuona paunodena paipai ndoba ndowanzoona mazuva iwayo unofamba nesecurity. ina ndamunhu wandodena asi handandotya ende ndiri artist akazvimirira anotaura chokwadi. Zim Khaled, I think we'll have to come back with another episode. Tisati taita inonzi wrap up. Gushungu takamboenda kushow kwaGushungu tikanzi anozani Curtain Raiser. Gushungu vari kuuya vari kuita sei? Vari kuita manews. Manews ndiye Gushungu. Okay, semuimbi anoimba music yechivanhu iri ndo instrument yandoridza mbira, so manews anoshanda pakuridza mbira. Ndinoona vakawanda even mukufamba umu vanonditarisa zvakanyanyisa, especially kumanews. Ndakuti ndikuzivisei muri Zimbabwe, mukandiona ndakaisa manews aya, manews anoshanda pakuridza kwandoita mbira. Musazofunga mamwe mazita aya anombotaurika pasocial media aya. Inini nditori murume atori nemukadzi wake, handisi murume anoda kufemera mugotsi mamwe varume, no.
All right, Gushungo, your closing remarks as you give us your number, maybe Mulungu Notipa number, management, your social media handles, TikTok, Instagram, YouTube channel, Mungo Tipa, then maybe Mulungu Notipa expensive style as we close. Vandaunsaga pa Facebook, it's Gushungo ZW Music. Gushungo ZW Music. TikTok, this is also Gushungo ZW Music. Instagram is iGushungo. Yes, iGushungo. Then music, I think music, Muzia, Pamnewana. And down bata it's 0718 630 681. 0718 630 681. Mnogone kutora singeje mumputi rovera 1 minute chete isno sandaenda dauti ndikuzisa kuti watch the space. I'm the next big thing. Oyo Chimboro Gushungo is the next big thing, guys. Put a 1 minute Gushungo. Gushungo wadana mutupo hulwera we mambo maringo we Gushungo igomo ilwera isango ilwera igomo ilwera mambo isango ilwera machembere ndipeli wofoja we mambo wadana Gushungo wadana mutupo wera we mambo maringo we Gushungo igungo indwera isango indwera igungo indwera mambo isango indwera machembere ndipe wofoja we mambo we mambo. Thank you so much, Kuchungo. Guys, from me and Zin Khaled and the crew behind the scenes, see you next time.